pane nyaya uya irikutaurwa naDr. Walter Muzembi uyo aimbova minister aishanda nebato reZANU-PF kumashure uko ndobva azotizawo achinosiyiwa meno madhiri avo vanenge vakaitika munongoziva pamazuva akabva mugabe paya vanhu vakamhanya neupenyu hwavo. So those guys vakungotaura zvavari kutaura vari kunze kwenyika. So panapa ane tweet yaabudisa ari kutaura kuti the truth shall set the people free. A Zimbabwe Nation Dialogue Initiative is that does not include the army is an absolute waste of time. We still have a remnant of November 2017 command element that should help in this march sought after reset. Otherwise, in few more years, it shall be impossible to engage the same army whose command element would have changed completely and subordinated by dynamic politics. Iri kuitika pana mudekudeso iye ari kutaura kuti kana muchida imimi kuti zvedailogu zvechichi zvezinotaura it's a waste of time, pari kutoda kutoti ibhozi kuti varume havabviswe, panotoda kuti army inge ichipindirawo ipapo ndokuti varume havabviswe, ndo zviri kutaurwa naWalter Muzembi panapa. But inini ndakada kutarisawo nyaya iyi hatichadi kuswera tichitande kungoti munhu anongorotomoka ari kusaidi kwebhozi kwaari iye Walter Muzembi anobhiliva kuti power remuZimbabwe rinochinjanwa through army because akaona zvichiitika pakutanga ona kuti Zimbabwe ichitotanga unzi yahwina yabva kuhondo yaita sei, vanhu vairwa hondo ndanani, vanhu vakawanda kusanganisirawo nevarume vakazoitwa army vakazonzi macomrade handiti. Saka iye anongobhiliva kuti saka army iyoyo zvayakabva yatosimba yakadaro panzi macomrade ndo ngirozi dzehondo muZimbabwe ndo vanokwanisa kuti chigaro chinge chichiita pachichinjanwa simba because pakazo RG Mugabe ndo imwe yakazomubvisa coup yakaitwa ya 2017 saka atongone belief iyoyo yekuti kana Chamisa achida kubudirira anotamba nearmy. But army yacho ka inini ndinoona unge it's a non-starter guys. Ngataura nechokwadi pane zvimwe zvinhu zvekuti vanhu munongotwita apa muchitaura zvinhu zvemunoda. Munofunga kuti army yacho inazonolingana Chamisa wacho nguwai. Vanhu vearmy vanenge vachitodawo kutoningirikana. Vanhu vekuti every day already vane mhuri vari kufeeda mhuri dzavo. Vari kutowana masalaries, vari kutopa basa. Zvinhu zvavo zvekufamba iko zvinezvi. Handiti. Vanogona kucomplaina zvekuti mari dzinogona kuita shoma kana kutoti vatori okay with that food. Ngatitore nyaya tiise paturu vanogona kunge vatori okay with that pamari yavari kupuwa iyoyo futi. Saka Chamisa anozolinga nayo papi army ameno pamwe Walter Muzembi nezvimwe zvinhu zvaaroda kuedza kutaura ngaadzoke futi andiudze kuti army yacho ibaba inolinga sei naChamisa wacho kuti Chamisa wacho azopinda pamuri kana zvinhu zvamutaura because apa makwedza kutaura kuti mhuri yeZimbabwe kuti ivote kupedza nguva. But imimo futi vanhu vacho musazokanganwa futi kuti even army yacho muna 2017 baba inobvisa Mugabe wacho ega hati vanhu vakazara here mastreets coup yacho inobva make sense because vanhu vanenge vasiri kuda amene ngati aiwa isu tatomirira vanhu varamba vachada ameno ngawe yataure Walter Muzembi wacho baba ngatomirira zvo.